Sorry changamira. Ini ndatadza kuwira naone madzimai yangu nekuda varume vaitaura navo pafoni. Vanova ndikabvunza mashoko avaitaudzana ipapo zvisina kundifadza, asi iye akandipindura kuti inini handivazivi vanhu ivavo. Zvadaro pakaita kusawirirana, takadzamara kuenda kwaSabhuku. Sabhuku ndonyaya yatinayo panapa. Sabhuku akati zvafamba sei, ndikati so isusu tatadza kuzowirirana pazvinenge noda kuti akuzoti handivazive vanhu asi achitaura navo. Sabhuku ndobva vati kwemi mama munoti hamuzive sei mukutaura naye. Ndakati zvichienderana futi nezvekutaurwa zvacho imomo handina kufara nazvo. Hazvisi zvokuti munhu angandipindura kuti handizivane naye munhu. Lemo yati kudii? Anochikumbera? Haini ndoona sekuti ndizvozvo. Mudzi zvauda kumudza, usataure chitendo, mudzi zvauda kumudza. Ini ndoda kuziva kuti anokodzero kuti madhamu ndiani, ini ndakakuroora nemumwe munhu unotaura naye pafoni. Pamusoro changamira. Nefunga nyaya yekutaurwa nababa ava ndeye paFacebook. Nefunga munhu yakakomenta foto randikaisa pachat. Abva ati kiki baby chimanyama. Ati baby manyama ini ndandati kiki boy here. Nefunga taenda kwaSabhuku ndabva tataura nyaya kwaSabhuku. Sabhuku wanditiwo murume wako ari kuti wewe ngabatikana kwawati kiki boy here. Ndabva ndakumbira regero nomurume wangu. Akati regero wako hansi kutambira nyaya dzako dzawanda. Sabhuku ati kana iwe watadza kutambira regero romukadzi wako wachitoita sei, chienda ikupi kwamambo, nyaya yenyu inotaurwa kwamambo. Okay. Ndokuti ndiyo nyaya yacho. Wazvinzwa here kuti kiki baby manyama? Baby paFacebook. Saka uri kutuwo kudina. Ini ndoda kumubvunza changamira. Facebook haitaurwi nemunhu usina kudairana naye kuti unoda kutaura naye. Saka inini ndoda kumubvunza kuti waimudaira munhu uyu kuti mutaudzane uchiti utaura naye. Ubvunze kadai. Ndoda kukubvunza kuti iwewe pawaitaura naye waiti kutaura naye uchidairana naye kuti utaure naye paFacebook waiti kutaura naye. Ini munhu ndaitaura naye handitomuzivo munhu yekuti ndeukudini. Vanhu vandaitaura navo paFacebook ufunga asiri munhu wani wandaitaura naye. Alright, ko pawainzi madhamu manyama iwe waisekererei uchizomudaira kuti waisekererei ipapo pamwe usingazivi? Ko kana ndakomentwa foto randaisa imhosva here kuti munhu anonditi madhamu manyama? Imhosva yangu here ndindakamuudza kuti anyore kuti madhamu manyama munhu? Haisi mhosva yako, asi ndiri kuti paukamutambira nekuti Facebook inorequestwa ushamwari. Paukamutambira waiti kutambira ani? Kana kuti paukamurequesta iwewe waiti kurequesta ani kuita ushamwari naye? Ndopandataura muromo kuti munhu yandombomuziva zvakafanana nevanhu vakawanda vandongotaura nawo ipapo. Saka inini imhosva here kuti munhu yakatora foto rangu pandikariisa abva akomentawo foto iyi ndabva ndati kiki boy here. Changamira, nyaya haina kutangira pakukomentwa kwefoto. Munhu aitaurwa naye akati unemo ndosinemu yake uyu ndobva anoti boy here, ndobva vatanga kutaura. Akabvunza ndazvinzwa. Saka uri kuti kudii nazvo iwe samadhamu manyama? inini ngaandiudzewoka kuti vangati vangani kwavanomuti madhamu, nekuti inini hazvindifadzi. Makaenda kwaSabhuku zvikanzi sori ndikumbira regero. Inini handina kukwanisa kumbira regero rake zveshuwa, handina kukwanisa kutambira neregero zveshuwa. Saka iwe munze ari kuti handina kuzvinzwisisa, mutaurire kuti ndizviye zvakanga zvaitika zvokuti madhamu manyama noda ndakaisa face yangu paFacebook kana kuti bhodhi yangu ndakaisa paFacebook handichazviita kubva nhasi, ndiri pasi petsoka dzako mudzi. Tobva padhuze. nekuda kwokuti akasike kutanga kusangana nenyaya kuwachitiudza zvaukuda. inini Changamira ndisisina kusununguka ine. Ndosaka ndatiudza zvaukuda. Zvinonetsa Changamira kuzvitongera. Zvinonetsa kuzvitongera. Asi isusu tokutaura kuti murambe kana kuti mude. Mudaro yenchangamira. Isusu murau wedu unoti kana munhu akatadza tinosvika patasvika apa kuti enda ukumbira kuno mukadzi wako kuno murume wako akumbira regero. Ndo decision yatinopa. But kana yaya yako yokutaura kuti iwe wakuda kudestroy marriage, it's up to you. Saka kuti kana udestroy marriage ndiye destroy.
zvinongorwadza changani asi chandinotaura ndanga ndichifunga musununguri apombonoka hake musunungura kana kubvisa mari kuti achaura hauna saka munhu anobhondi kana jora akupe munhu akuda kuti asunungura saka una here bhondi kana tiri munyaya dzakafanana nekuwanana kwatiri ndirini ndinenge tichitaura kuti mukadzi wangu Madam, zvinoda mukadzi wangu. Hey. Pamusoro mama. Takamboshandira mumba mevarungu. Mukadzi womurungu chaiye akandichedzera kwezere madam. Akamira kuti mukadzi womurungu anenge ari mukadzi wangu. Wala chisine ndazvinzi basita tasvika patasvika pararo svika pakupedzisira mimese kuri kuti mbobudai panze amusoro ndai panze mwana akati kwakabvira mudzimai nemameseji chedza kutsurana uchiramba kunzwa zvinodasvika kumagumo inini ndakukupa nguva nekuti udana zvakona vamwe varume hazvichaita uye haachada mukadzi ndobva atiwa kana zvakamira zvakaita saizvozvo ndakudawo kuti uone kuti ngandibhadhare sei kuvaka kwandikaita pane boysky pane kitchen pane toilet nebathi nesolar 100 watts murume akati zvekitchen handakana basa nazvo zvaunenge waitaita zveboysky zvaunenge waitaita kana kuri kupwanya tora zvidhina tora asi solar ndiyandi kuti wose murume ndogona kuti tisarono solar ndo maperera atanyaya wa mukosere kubva nhasi uchibuda padhoo apo wasunungu kana ukatokonziwa uchibuda paserekedzwa zvapera hanzi ndipe foni yangu nyaya yapera handisandakwanisa kusunungura kumupa foni yake handisandakwanisa kumupa foni yake seuchaza kumba nekuda kwekuti hongu ndamboramba kana basi asati akupa mushauri no rega ndizara zvoreva hautongi wega panyika munokonzera masuicide munyika kana tasvika panguva yekuti tatuma vanhu vachani tasvika patimbosa ipe zvinhu zvake achanga chitori chikumbiro chandanga ndaitawo kuna but ndikukudza mani wangoti kumbera ndibva ndikukudza etemtem ipe foni yake ipetora mupete izvezvo you 3 minutes it's enough wanga wakaisa pini ibva wabvisira pini dzacho anga akutaura kuti ndoda kuti ndizoratidza hama dzemidzimai tichada kuti tipesane nemameseji ari no shuwa anga achida bata asati ayakudari vaifanira vakataura kumusha kuviri ikoko ende iwewo rega ndikutaurire ukazvawa zvakanaka so zvauri zviri zvaiti zvo zvizvi odzeka vauri kuona vaunyana vanga vasina kudai vanga vari vasikana vachiteuruka vachiti zvatizve iyo zvokafunga kokandikagewa so ngoti apa ndani kwasina kuti ndikagewa unofungidzira kuti ndiri mukomana ke nditoichemberewo umwe munhu murume anobva kuna mwari asi wanzwa zvindangokutaurira ndoda upenyu hwakanaka zvose zvaona panyika zvinopfuura asi ita zvakanaka uvake musha wako mirira murume uchamwana kubva kuna mwari zvinhu zvakuenda unotora yafree. Take care.